Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai patapinda mumamessages edu atatsuka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi ndiri maid uye zvekare ndakamitisiwa nemurume waMadam Boss ndokubva ndachizorasa mwana wacho mutoilet apo pandainge ndaenda kumusha. Mwana uyu ndakamurasa muplay toilet uye zvekare ndinoda kukupawo yambiro kune vamwewo vanenge vachishanda semamaid kuti sometimes unokwanisa kutofungidzira kuti ipo paya paunenge wava kudanana nemurume waMadam Boss wako zvimwe kuda life yako inokwanisa kuzotochinja, but munhu anenge achitokunyepera achikuudza kuti mhuri yake hatomborina basa nayo uye zvekare iwewe ndiwe unofanira kuti unge uchizova vahosi vepamusha ipapo mushure mekunge azodzinga mudzimai wake. But idzodzo ndo dzinonzi nhema. Iniwo mukomana She ndainge ndichimboshanda hangu ndiri kuSouth Africa ndokubva ndachizoita madepression nemaheartbreak ndikabva ndachizodzoka hangu kuZimbabwe. Ndakambogara hangu kumusha, then imwe friend yangu akabva achizondifonera akabva anditi ainge aina vamwe sisi vake, saka friend yasisi vacho vainge vachitsvakawo maid. Ndakabva ndachizouya muHarare. Mushure mekunge ndauya muHarare ndokubva ndachizotanga kuvashandira. So painge paine maproblems mamwe nemachallenges andainge ndichisangana nawo, like dzimwe nguva mari yaikwanisa kunonoka kuuya. I then found out kuti zvaiitika most of the times Madam Boss sezvo vainge vaine flea market yavo vaimboenda vobva vambonohodha nemari vachida kutenderedza mari, ndokusaka vaizononoka kundipa mari yacho. Ndokutotanga kutowirirana kwatakaita inini nemurume wavo. Saka iye akabva achizoti kwandiri, no it's fine, zvatava kuita kubva pari nhasi inini ndichatongokupawo mari yako. I won't ask my wife if she has given you your money or not, because ndaona kuti zvinhu zvaari kuita hazvina kunaka. So ndokutotanga kutowirirana paya. Saka kana pakangogara paitika masecrets, zvinhu zvinenge zviine masecrets mukati, then vanhu munozotosvika pakutotanga kutofambidzana chete. Ndo zvainge zvava kuitikawo at that time. Takabva tatanga kutofambidzana inini nemurume uya kuzonosvika ndichizonobatirawo pamuviri. Ndakati ndabatira pamuviri nemapromises ose awo ainge achindipa, ndakazviudza kuti I had arrived, ndainge ndasvika panzvimbo pandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizosvika manje. But unfortunately akabva ati zvose zvainge zvakaitika ainge asina tarisiro yekuti ndainge ndichazobatira pamuviri. I thought kuti he was joking. Mukomana She akangoditi mari iyi enda unobvisa nhumbu. Iniwo ndakabva ndaita stubbornness ndokubva ndaregedza kunobvisa nhumbu iya ndikabva ndazoichengeta kuzonosvikawo ndaona kuti zvechokwadi kudiwa ndainge ndisingatombodiwi. Ndo pandakabva ndachizombodzokera hangu kumba ndainge ndichida kutoibvisa nhumbu iyi. Ndakangokumbirawo off kuna Madam Boss vangu, then ndokubva ndachizoenda hangu kumba. Ndakabva ndazotaura neumwe mukadzi wandainge ndichiwirirana naye ndikati aifanira kuti anga achindigadzirira zvinhu zvinoita so that ndinge ndichizokwanisa kubvisa pamuviri pandainge ndiinapo. Iye ndiye ega anozviziva kuti ndakazokanda mwana mutoilet. Mukomana She akandipa mushonga uyo wandakanwa. Ndakaunwa ari masikati because akati zvinhu izvi unofanira kuti unge uchizozviita at least usiku. Saka pandakaona kuti ndainge ndasara ndiri ndega pamba muchembere vabuda ndokubva ndatora mushonga uya ndokubva ndachizounwa. Ndakati ndosukwa zvino nemudumbu kwava kutopinda mulabor. Ndikangoti ndakapinda mulabor it was somewhere kuma 8:30 mukoma ndokubva ndachitozozvara mwana wangu, but akabuda zvake ainge akatofa and the baby was not yet fully developed. Ndakangomutarisa ka1 ndakanzwa mwoyo wangu uchirwadza. Ndikabva ndachizotora chimwe chijira ndokubva ndaputira paya. Ndapedza kudaro ndokubva ndachizotora plastic bag ndikabva ndaenda kutoilet ndikabva ndachizonokanda mwana mutoilet. So ainge akanditi ndinofanira kuti ndige ndichizotenga imwe acid. Akati acid iyo inozoita kuti musazonyanyisa kunhuhwa dzimwe dziya dzinodirwa mumaplay toilets. Ndakaenda ndikabva ndachizonoitenga. Kwava kuidira muya ndakaita kudhudhudzira 2 liters chose mukoma kuti
pasazombofa pakazoita munhuwi. Ndapedza kudaro mukoma ndakambogara kumusha, ndaitongopretenda ndichita sekunge ndiri kunzwa mudumbu, then ndokubva ndachizodzoka zvangu kuHarare mushure mekunge ndapora. Asi ndakazodzoka hangu ndava neimwe new mission. Ndatoona kuti ivo murume wamadam boss vangu vainge vatongoripo pakundishandisa. Pandakadzoka vakabva vati vainge vachida nezvangu, vaida kunditsvakira kumwe kwekuti ndike ndichigara, asi ndakabva ndazongosiyana navo. Kusvika pari zvino hangu mukomanashi ndinongozviraramirawo hangu ndiri ndega, ndinongoitawo upenyu hwacho hwekiya. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi ndakarasa mwana mutoilet. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomanashi ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakapfuwira murume wangu. So mushure mekunge ndapfuwira murume wangu ndakabva ndachizotanga kumudheerera zvekuti nawo ndatova nezvivindi zvekuti ndinotouya nezvikomba pamba. Patainge tichiri kugara kune imwe location tichingogara zvedu mumukuku, saka zvainge zvichiti netsei kwava kuchizotsvaka RDP. Saka paRDP pamba apa patinogara tiri tega, ndinoita madiro. So ndakabetserwawo nevamwe madzimai avo vandakangosanganawo navo mubhazi mushure mekunge ndamboenda kunodhindisa pasipoti yangu kubhodha, ndobva tachizotanga kutaura zvedu nyaya. Saka ivo vakabva vachizonditi vanoitawo zvekuuchika uye zvekare vanozvikona izvozvo, ndobva vachizondibatsira. Saka ndakabva ndachizotanga kuita kakuteerera murume kuzonosvika ndichizviudza kuti zvakangofanana izvi, kunyange ndikaita zvandinenge ndichinzwa kuda angagoita sei. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Mukomanashi ndinoda kureururawo kuti ininiwo zvikwambo zvangu zvakazondirova zvakaipisisa pandainge ndaenda kune umwe muprofita kuti ndinge ndichizozvirasa, uye zvekare muprofita uyu akabva achizorakashwa nazvo zvinhu izvi, ende zvakatombotanga zvamupa warning. The first time around akauya pamba pangu ndokubva achizotanga kundinamatira, akabva achizodona pasi kwava kutanga kugwina. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondinetsa, because ndainge ndanzwawo nevanhu vakawanda kuti muprofita uyu aiva munhu ainge aine masimba ende aibatsira kwazvo, asi auya kwandiri mukomanashi akarakidza kuti ainge asina simba. Ndikabva ndati madzibaba dai tangosiyana nazvo, because ndainge ndatoona kuti zvainge kurira pamasimba. So akabva achizoti no, inini ndava kumbodzokera kumba, saka ndichazokuudzai because ndine munamato uyo wandiri kufanira kuti ndinge ndichizotanga ndauita. Ndapedza kuita munamato wacho iwoyo, ndoda kuti munge muchizouya kumba kwangu. Ndikabva ndati okay, it is fine. Ndakabva ndachizoenda kumba kwavo madzibaba vaiva. Mushure mekunge ndaenda kumba kwavo ndo pavakabva vachizotanga kundibatsira. Ndakatanga ndichanzwa sekunge ndainge ndakabatwa kumusana kwangu uku. Ivo ndikabva ndavaudza. Mushure mekunge ndavaudza kuti ndo zvandainge ndichinzwa, vakatoti kwandiri zvinoreva kuti minamato yavo yainge iine simba kukurira zvikwambo izvi. Ndo pavakabva vachizotanga kugwina zvekare, but at that time vaita sekunge vainge vachitorwidzana nazvo zvinhu izvi. Then chakabva chazondirova chibhakera nechekugotsi uku. Mushure mekunge chandirova nechekugotsi uku ndo pandakabva ndachizodonawo pasi. Ndichizomuka ndakabva ndachizoona madzibaba ava vainge vakamira panze vachirakidza kuti ivo vane zvinhu zvavakaona, because vainge vachindibatsira tiri mumba mavo. So ndakazobuda panze paya ndichitoita zvekutokambaira because makumbo angu ainge atozvimba. Ndikati madzibaba chii chaitika?
vakati painge pasina chainge chaitika, asi vainge vatorohwa nazvo zvidhoma zviya zviya. So madzibaba ava vakazotanga kurwara mukoma. Mushure mekunge vatanga kurwara, zvinhu zviya ndakatozvirota zvikabva zvauya kwandiri, zvikabva zvati zvainge zvichida kuti madzibaba ava vange vachiuya kwandiri, uye zvekare taifanira kuti tinge tichizoita kamini bira, then tobva tazozvikumbira ruregerero. Asi kamini bira aka kaifanira kuti kange kachizoitwa pajekerere, vanhu vekuchechi kwavo vachizviona kuti madzibaba vainge vakarohwa nezvinhu izvi. Saka ndakavaudza, mushure mekunge ndavaudza semunhu wekuti anoraramiswawo nechiprofita chake, uye zvekare ainge achiraramiswawo nechechi yake nemari dzaainge achipiwa nevanhu. I think kusaidi kwavo vakabva vacalculata, vakabva vaona kuti kana kuri kunze ivo vakazouya kwandiri then vakazokumbira ruregerero kuzvikwambo zvangu pajekerere, zvinoreva izvo kuti vainge vachazoshaya macustomers in the future. So mukomana she ndipo apo pavakabva vachizoramba. So kunoramba kwacho kwavakaita ikoko ndo kwakazokonzeresa kuti zvinhu izvi zvinge zvichizosvika pakuvauraya. But izvo zvaitogara zvichitoya kuhope kwangu zvichiti hatitomborina shungu naye murume uyu, hatina kana basa naye, asi chatiri kuda ndechekuti anofanira kuti anga achiuya kuzokumbira ruregerero. Madzibaba ava vakazopetwa nazvo zvikwambo zviya kwava kutofa. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma azvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndakambodanana neumwe murume uyo akazoshanduka kuita nyoka. Zvinhu zvekuti zviri very hard to believe. Saka nemurume uyu wandakazotanga kudanana naye, iye ndewe muno muSouth Africa. Saka aiwanzokuya parestaurant pandainge ndichishanda panguva yacho iyoyo inonzi Bargain Bin. So aiti kana akauya taibva tachizotanga kutaura, then akabva achizondikumbira mafone numbers angu. Mushure mekunge andikumbira mafone numbers angu ndo pandakabva ndachizomupa, tikabva tachizotanga kutaura tose. Takataura tose mukoma kwenguva refu, then akabva achizoti ainge achida kuenda neni out for a date, ndokubva tachizoenda. That night akabva achizoti ainge achida kuti ndinge ndichienda naye kumba kwake, but ndaingonzwa kutya so, but ameno so kamwe kabhodhoro kaakangoburitsa ndokubva achizongofuriridzira mumotikari. Ndakamubvunza kuti what was he doing, akabva ati ndiko kuti mumotikari munge muchizotanga kunhuhwirira, but hamuna kana kumbogara matanga kunhuhwirira kwacho. Then as we were driving achienda neni kulocation kwandainge ndichigara, ndakabva ndachizongoti it is fine, hande kumba kwako. Ndokubva tachizoenda kumba kwake. Tichingonosvika pamba pake, hana yangu yainge yava kutowedzera kurova ndisingakwanisi kunzwisisa kuti ko what was going on. Takapinda mumba, then iye akabva ati ainge achida kuenda kunogeza. Akandisiya ndiri ndega ameno kuti kwema-hours mangani. Paakazodzoka ndainge ndava kutotsumwaira, ndokubva tachizogara pasi paya tikabva tachizotanga kutaura. Mukomana she ndakabva ndabatwa zvekare nehope, iye ainge ava pamusoro pangu. Then pandakazomuka munhu ndokubva ndamushaya. Ndakati ndichiburuka pamubhedha ndokubva ndaiona nyoka mukoma. Ndakaona nyoka yainge iri pafloor, but nyoka iyi mukoma yainge isina like musoro wenyoka like normal, but ainge atori munhu, but muviri wayo wose wainge uri nyoka. Saka iye akabva atovhundukawo because ainge asina kutarisira kuti ndainge ndichazomuka. Akangovhunduka mukoma, ndokubva ndatomuona zvekare apfugama. Ndakangobwaira ndokubva ndatomuona akapfugama achinamata akabata Bible. Akabva anditi pfugama huya tinge tichinamata. Saka akabva anditi hauna vision yawaona here, because as I was praying ndabva ndaona kuti iwewe unoshandisiwa even nevaroi chaivo. So inini as a spiritual person ndabva ndaudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichitanga kunamata. Hauna vision here yavaona. Ndikabva ndangoramba hangu ndakati zii, ndikati handina kana vision yandaona. Akandipfukamisa paya ndokubva tatanga kunamata. Apa ndainge ndava kungodedera nekutya, then ndokubva achizoti ngatirarei. Takazorara zvedu usiku hwose, but moyo wangu mukoma wainge usisiri panzvimbo. Ndainge ndava kutongofunga hangu kuti
kana ndikangogara ndarara then munhu uyu anokwanisa kana kuzondiuraya nekuda kwezvose izvo zvandainge ndaona. Ndo zvakaitika mukomanashi. Mbinga iyo yandainge ndava kufambidzana nayo ndakaiona yakatoshanduka kuita nyoka. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Pakaipa rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sikudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Naye zvinoitawo here kuti kana uri small house yemunhu, munhu anobva atanga kukurova uye zvekare anokurova zvekuti unotosvika pakuenda kuchipatara apa musina futi mwana ende asingadi kukubhadharira rent. Saka ndakazowanawo umwe ainge achiti anokwanisa kundibhadharira rent. Paakazofind out akauya akandirova zvekuti ndakazotogumisidzira ndaenda kuchipatara. Saka ndakati ndava kuda kumusungisa akabva andikumbira ruregerero. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zvinoitawo here. Vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.